Moroi kazuai salibonani linjani ewe nhasi unoka tiri munzvimbo iyaka yemutsvairo village kumount Darwin, apo tiri kuda kuona kuradzikwa kuri kuitwa mwanakomana Blessed. Tione kuti sezvaimbotaurwa nemhepo kuti havigwe zvakanaka kusvikira tataura zvatiri kuda. Mhepo dzakataura, saka tinovimba achange achivigwa zvakanaka. Kana paine zvichavhiringidza, aiwa tinenge tichikuratidzai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Inguva yekuti tinzwe kutaura kubva kuvatauri vachataura vanapiwa pano. Wekutanga ndibaba, baba vemunhu vatipewo mashoko avanawo. Baba wemunhu ndokutanga ndoda kukutendai mese kuuya kwamaita ndondibatsira kuchema mwana wangu. Sinei kuti pakuchema kwatiri kuita zvinozviitiko zvirikuitika zvakati wandei ndowaziwana kutibata zvakare, asi ndongoda kukutendai norudo rwamaita nouwandu hwenyu hwawezondibatsirawo kunochema mwana wangu. Tinotenda hangu vakuna amai vemunhu, amai nevaizomusha uno toda kutenda iwo vose vauya pano kundibatsirawo kuiga mwana wangu. Maita zvenyu.
Ezara. Oroi. Oroi. Oroi que você. Oroi. Na mãe na baba. Ini ndiri kutaura takamira zatezvara murume ashaika uma washa wangu asi angasati atsika mumusha kana tifambidzana ndikati naye wawo ndatenda chokutanga notenda aridziwe nzvimbo ino izotenda mambo wedu anotendera kuti amuteme kuti tisanganisa tichiunganira chichemo mwana wanzodzi yangu mitete wake ndizotendawo sapuku vabereki rese vakatipota mukati menzvimbo ino handina masoko yandotaura akawanda ndine urombo ndimona wanzodzi yangu ndokutisiya kwakatiita anonzi yeye akafamba nayo ndoti ndiwaiwo mashoko andataura arukuru munin'ina wangu chipi munin'ina wandirwadza vapfira waita asi zvisinei chatevera tinokuwana munin'ina atungamira tichiti aiwa tatenda ndikandimirira hanzvadzi yabhure chindiona kudai so ndine hanzvadzi yabhure mukuru mhuri yachibvunyi bhule anga ari munhu akanaka zvisingaiti maiti mukandiona ndichifamba naye efunga kuti tiri shamwari neshamwari anga asina kana munhu waaitadzira bhule kana munhu waaitsamwira munhu wese waaisangana naye kana waane mhosva naye kasina waaitsamwira soro ramugara hanzvadzi yangu mashoko makukutu kubva kuhanzvadzi Hello? Mazonifonera wandiri parufu. Mas
taura. Taura zvako taura. Nyoro nyoro taura. Taura zvako taura. Zvinyoro nyoro yenda. Yenda zvako yenda. Zvinyoro nyoro yenda. Yenda bure yenda. Tichasangana tino. Tinosangana kudenga nero. Para Jesu neku. Nekutenda kuna. Baba ticha. Famba zvako famba. Famba zvako famba. Nyoro nyoro famba. Famba zvako famba. Tinosangana tino. Kudenga nero. Para Jesu neku. Nekutenda kuna. Baba ticha. Famba zvako famba. Famba zvako famba. Zvinyoro nyoro famba. Famba Wafushure. Bona se. Ubudisa ndi. Muruwa unofushura. Ndizva nokudira iwe. Ngwa. Ndaenda madzangu we. Ndaenda vatikani we. Sara mchinama. Ndaenda sara mchinama. Ndaenda madzangu we. Ndaenda sara mchinama. Ndaenda nasisi we. Ndaenda komangu we. Ndaenda sara Mchana. Yoni, badilisa go. Tende kudona, mchana. Very good. That's it. Arikwanika nayo kuma. Alright, nokwana. Kwanesh. Zikisa. Badonera ningi. Badona mafi. Pakata. Mapaona vanhu maita ora pai. Ariko nokusheka kai. Kusheka imuzikisa. Right. Ana makombe boy. Oh. Go tembe. Guys meet. Right, obonde. Ndaenda sara mchinama.
Atibatsirane na baba. Kana amai ndokuimba na baba ndobasa izvi. Tibatsirane uyai tu. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Mwanakomana tinoti aiwa zorora murugare, kune vasara tinoti aiwa zvinhu zvinopera nekutauriranwa nekufamba semhuri kusvika maona kuti chokwadi chaicho ndechipi. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh